The Zimbabwean parliament has been fired. Panguva ino pari kuonekwa kunzi likely this week vanogona kuresume aiwa their parliamentary meetings. Amuona kuti aiwa akamisiwa last month kutanga kumwedzi wakapfuura paita nhau dzeimpeachment yemutungamiri wenyika naFirebrand Boomshogisa. Nhau yakava vibrant, tikaona maministers achibribwa and the likes. Right now panguva ino takaona last week another political brain yoda kutanga but yakazokatselewa nokuda kwe-infighting and factionalism iri one of the ruling parties and bill. Sana mida masvika kudanyurwa panguva ine pasokuresume kuitiwa aiwa the sitting in the parliament kuti pasubscribe like kuti on the bell kutimira paendo yalu tamborinyo kabudanyura chiti the party resumes sitting this week. Our bribed MPs are unlikely to raise that. The PVO Act gazetted on April 11 is different from the bill passed by both houses in violation of Section 131 of the Constitution. Our parliament is a huge crime scene, a red light district of cheap harlotry. Ndo masvika kudanyurwa panapa vakachikondema aiwa our own parliament vachiti aiwa tichiona this parliament patikuona kuti all the violations are going to end the constitution are supposed to be raised nema-legislators nema-MPs amuri kuona who are sitting vari kurepresenta isu ma-citizens vari kuona kwanzi these guys all of them from the first one ari kumusoro kusvika ku the least one ari kuzasi kupedzisira they are bribed and these guys they cannot voice up against their bosses. Chiri kuchinyatsoonekwa panapa vari vachiti aiwa our own parliament is a huge crime scene, we cannot progress as a country, tiringori panhu one hapana kwatiri kuenda, let them do what they want to do. Aiwa sevanhu vari kuonekwa kunzi ma-elites, vanhu vakaonekwa kunzi they've maintained their grip on power and no one can remove them. Todzai mafunguro enyu moti kundii pamusoro pechitiko ichi muna comment section medu kuti mafunguro enyu, mama subscribe like, turn on the bell icon.